hazvina kumira mushe zviri kunzi Victoria Falls yakavhariswa nenyaya yapokelo nemwana waMnangagwa vanzi vari kuchata. Makuwa inini zvangu handidi kunyanyofarira kutaura kwandiri ndisina kuswera, but this is the rumor iri kutenderera. Indini zvangu vanhu vacho vakabuditsa handinyantsova trust kana vatemba. Pane kanonzi Julius Kanaka ndokakatanga kutoposta breaking news, Pokelo neMnangagwa vari kuchata right now privately in Victoria Falls. Ndobva zvadaro ndobva pane mumwe futi anga akaposta achitaura kuti ava vazonyora zvinonyatsira. Anyway handichaverengei, but vamwe vataura vanzi lodge Vic Falls yakatovharwa izvezvi vari kutochata. Panzi hapana munhu ari kuningina ari kubvunzwa kupinda paVic Falls zvaizvezvi. Hakuna chimbomirai, kuri kumbochata vanhu vane mari dzavo. Ameno zviri zviri right. Ako muchato wakanaka, pane kusingadiwe kuchatwa. Kuchata kwakanaka zvako, kwakanaka, tinozvitenda, tozvikurudzira. Anyway vanhu vacho vanonetsa, wada kunyanya komenda nezvavo futi unohoswera kutorohwa unzi kuti dherere. But anyway, sekutora kwenda zviita it's a rumor man, vanzi mwana waPresident Mnangagwa akachata naPokelo. Ndonyaya iri manapo, ndonyaya iri kuitika.